Then chechipiri ndotenda muprofita nekushandiswa kukuru kwanoitwa naMwari nemhuri yake inomuainira kuti auye kuno. Nekuti nhasi kuburikidza naye tamashofi omanyama. Chekutanga ndoda kutenda muprofita wepanapa vanoitwa Prophet T Freddy nemhuri naiye Mwari atisviza pano. Ini ndabva kuGlenview 1 zita ndinonzi Innocent Makako. Testimony yangu yekutanga yakamira yakadai so. Musi wa 26 February this year. Prophet vakati buditsai maseeds enyu. Then monyora pama envelopes zvamuda kuti Mwari akuitirei. And that was my last month kuti contract yangu yandanga ndinayo as a student to be terminated. So ndakanyora nchiti Mwari ndakudo basa on permanent basis. Ndanyora vananoya vanakanda kuno kumberi. Mandi yacho ndakanzwa HR ichindifonera zvakanzi aiwa iwewe you are now eligible to be called a permanent person pa company yedu ine yakwashandira. Ngatirowe maoko. Tiridze mururu. Ndimwari uyu. Baba ndiko kudzosera kumashure muri kuti musi wa 26 February ndipo makaisa seat yenyu. Musi wa 26 February then on the Monday musi wa 27 wacho. 27 yacho nditori student vanatofonera kanzi siya zvezvo vari kuti izvozvo yakuno usaine chi maforms kunoko kana uchiwirirana nazvo kuti ushandire company ineyi. Ndivamanya zvakanzi musi wa 1 wakutanga as a permanent employee wecompany. Aiwa ombererai Jesu wedu. This is supernatural speed. Anditi wangonzi isa seed yako sanhasi mangwana acho wakutofonera onzi iwewe wato permanent. Aiwa Mwari akanaka. Enderai nyumberi netestimony yenyu. Then testimony yangu yechitu yakamira yakadai so. Taisaziva kuti kunoko toto vanhu vanonzi maprophetic V11. Musi wa 3 July muprofita akatinyorera zviprofita. Meno ndinoti maprofesi here. Akanditi next year ndaona zvishamiso. Allow me to just go through it. Hanzi God will open finances and it's time to acquire material things including cars, stands, etc. Don't lose the opportunity. And is it kaitisa kanoreva kuti extra testimonies to be conveyed here kana kuti. Yes. Baba muri kuti zvakanyorwa nomuprofita here izvozvo. Zvitone signature yemuprofita. Chimboratidzai kuvanhu uko. Vanhu vanyatsoona ruoko rwomuprofita nai. Pane prophetic signature. So nhasi ndauya neapo pakanzi kaza apo. Yes. Ombererai Jesu maoko. Ngatimupei mbiri Jehovha vanoshamisa kudai. Jehovha vanotaura zvinoitika. Vanopindura ipapo. Mwari unoshamisa. Mwari wa Prophet T Freddy. You can do better. You can do better. Celebrate, child of God. Celebrate. Toburuka, nemufaro tichifarira, Jesu wedu tichifarira, Jesu wedu toburuka, nemufaro tichifarira, Jesu wedu tichifarira, Jesu wedu tichifarira, Jesu wedu tichifarira, Jesu wedu Aiwa baba Prophet T Freddy vari kumberi.
kana vataura rekuvaka vanenge varitaura zveshuwa. Paita vana vabatwa apa, iko zvino tiri kuoneswa mota. Aiwa, zvinhu zvinobatika izvi zviri kuitwa muzita raJesu. Jesu wepano akanyanya. Okay, chekutanga ndoda ngoti Mwari panapa nelanguage yedu aiwa ndimakuru wani. Then chechipiri ndotenda muprofita nekushandiswa kukuru kwanoitwa naMwari nemhuri yake inomuainira kuti auye kuno. Kuti nhasi kuburikidza naye tamashofi omanyama. Aiwa, varore maoko vachinotora zvawo kugara. Varore maoko vachinotora kugara. Chakando chipo changu chekutenda. Thank you very much.